Ndini chitarisa kuti nyika yedu inenge ichinonotamba bhora ichihwina uye mikana yekuti tinge tichizoona nyika yedu ichienderera mberi nekutamba World Cup inenge yahai uye maplayers edu akawanda ari muZimbabwe ari more talented asingazivi anokwanisa kuzochanza kuenderera mberi nekutamba ndozvati kutarisira pa 2 games atikatarisana nawo. Vakopana kuti vatambe bhora vanoda mari ka vasina mari manjika bhora vatambe na mari anopiwa aenderane nayo manjika vanziza saka vanoda mari vakaisirwa mari vanokwanisa kutamba bhora kabaka vasina mari ka havatambe zvokuti vaendawo bhora ozwa mari anenge apromiswa anditi paunodzoka anosvika mari yepasizini saka bhora havatambe ati uvaisa ndizvinoita kuti tiite todyiwa zvinotibatsirawo zvakati kuti but chiri kunyanyitika most of the time dai pamboonekwa time yekuti maplayers anomboita 2 or 3 weeks ari mukembe zvisiri zvokuti munhu anongobva kwanenge ari obva atamba rasiyana nebhora rana Peter Ndlovu kare kuti vaiziva zvavaiita but ipapo apo ndo panenge pachida kugadzirisa kutomboona kuti ndingaite sei think zvinogona kutibatsirawo combination yemaplayers yakanyatsoitawo zvakanaka. It's your premier football show, The Couch, Wednesday at 9 p.m. Konapo Konapo, Ipapo Ipapo, pa ZTM Prime, DSV Channel 294, the place to be.